ndinongoti zvangu mazimba taraskirwa negamba redu comrade Garwe Lacoste toti kana matambudziko kauko tanzwa news hanzi news ndedzeshuwa saka zvanobata moyo zvagarwe zvanobata moyo zvagarwe but unoza mufesi wangu kutora chokwadi pafair chaipo kumana taura paserious chaipo nyaya iri panapa ndeye kudai so Mugabe next time kana uchiendawo kurali handiti vakabata mike paya tofanira kungotsvagawo munhu anotsiura Mugabe kuti Mugabe chimbosiyai mike pasi Mugabe natichikumbirawo mumbosiyawo mike pasi padawaizi Mugabe please chimbosiyai mike but problem iripo ndeyekuti hapana manje munhu anokwanisa kuudza Mugabe kuti vasiye mike ndo nyaya iri panapa pandakazoona manje mufesi wangu ndakaona kuti munhu wana anogona kuudza Mugabe kuti vasiye mike pasika mukuwasha wawo simba ndo zvanotoona inini ndatozvifunga nezuro unoyona ndiri pagraph ndakati right watinokwanisa kuona kuti audze Mugabe kuti vasiye mike pasi ndiyani but vanoona amaizi simba is the only solution saka nyaya iri panapa ndeye kuti takataura nasimba dai angori umwe munhu wotaura naambuya wako ngoudzowo kuti ndatichikumbirisawo mama paipe vanenge vakutaura kuti mama please put the mic down put the mic down what's up 5 minutes woudza kuti chi mama isai mic pasi please ndiri kukumbirisawo mama isai mic pasi simba is the only solution dai maongorao matofonera simba imwe problem iripo ndeyagarwe garwe handinatsorinzwisisawo inufesi wangu unozoiri ndakaenda kune function ndakasvika ndakapiswa ndakawanzirwa nemunhu ndoenda kune imwe function semunhu oramba achitiwanzira aiwa next one handiende mudara because garwe raifanira kuona kuti hamana yekuramba achibaya kumafunction kwandongotowanzirwa haiite next rally garwe raifanira kuti sei ndine solution yanaifanira kuti ipa daidakandibata next time garwe raifanira kuti sei raifanira calling sick mudara I think garwe raifanira calling sick rakazoti pane rally rikuitwa garwe raifanira kuti fona kana kuzanu pf headquarters baba ngoti hello zanu pf headquarters right ndi green ndi Lacoste Garwe pay Mr. Garwe what can we do for you dada kuya kubasa nasiona but kurali yari kuitwa inana doctor saka nangoti green handikwanisa kuuya bhozi handiri pahuro pane flu iri kutenderera plus munongozo ndichiri pamarecovery mudumbu green zveidi kuda zvitapitapira zvinotapira saka I can't make it to work today ndomaonera angu zvangu inini Garwe raifanira kuita calling sick bhozi aungaramba uchingoenda pagraft mufesi wangu uchingonopiswa waiziya haiite chirukazi